Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Vedu weka zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Iniwo ndakazotozviziva last week, saka ndodawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti pakadai ndingazvifambisawo sei. Long time follower pano pachannel, ndakatanga kuteerera channel iyi ichiri diki, asi ndazouyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. Sometimes I blame myself nekuda kwekuti mudzimai wangu ainge asingamboiti zveYouTube, asi ndini ndakamuti ange achizoteerera machannels akasiyana-siyana, saka akabva achizotanga kufolowa mamwe machannels anoita zvekuinterviewa n'anga. Kwava kuchizotora mafone numbers. Patakazoenda kuZimbabwe mugore ra2023, akabva achizoti ainge achida kuona vamwe sekuru avo vaainge agara achitaura navo. Vakataura kwenguva refu, ndikabva ndati it is okay. Sezvo zvainge zviri zvinhu zvemumhuri zvainge zvichida kugadziriswa, ini semukwasha handina kuzoendako ikoko, saka zvimwe zvavakataurirana handina chandinoziva. But mudzimai wangu akabva achizopiwa taski nen'anga iyoyo. Mukoma itori n'anga itori nemukurumbira. Taski yake yainge iri yekuti sezvo iye ainge aine mafriends akati wandei ekuno kwatiri kumhiri kwemakungwa, aifanira kuti ange achizopota achinodownloada mapictures emafriends ake nevanhu vaanenge achiziva kuti vari kumhiri kwemakungwa. Saka mudzimai wangu mukoma akazoreurura kwandiri, iye ari kuti ane mapictures aakadownloada akatumidzira sekuru ava vekuZimbabwe, achiti iye mapictures iwawo anosvika kana kuma600 evanhu vaaidownloadera mapictures avo paFacebook otumidzira. Iye aiti aingoita mascreenshot pazuva, aikwanisa kungoita mascreenshot evanhu kana 10 achingosenda kubva pamafriends ake nemafriends emafriends ake. Aingosarudza vanhu vaanenge achingonzwa kuda iye, whether munhu iye anenge ari married kana kuti anenge asiri married, achingotumidzira mapictures awa. Ndakamubvunza kuti saka why waitumidzira mapictures? Sekuru vacho anzi vakati vanoda macustomers, saka kuti vange vachikwanisa kuwana macustomers hunge vawana mapictures evanhu avo vari kuno kumhiri kwemakungwa. Ainge achibhadharwa, but mari iyi yainge isingauyi kwaari iye direct, but yainge ichizotumidzirwa kuna amai vake kuZimbabwe. Ndakamubvunza kuti saka waipiwa mari pa each and every picture. Haasi kuda kutaura actual amount, anochinja. Akamboti pamapictures acho ose ndakapiwa 4,000 pounds. Akambochinja akati pamapictures acho ose vakati sezvo ndakwanisa kuvapa mapictures akawanda ndichakupa 8,000 pound. Saka ndichazivi kuti chokwadi ndechipi, akapiwa 4,000 here kana kuti akapiwa 8,000 pounds. Handina kukwanisa kubvunza vabereki vake kuti makapiwa mari. Ndakaona sekunge semukwasha ndinenge ndava kuita sekunge ndinojairira. Iyewo akanditi usazovabvunza please, ndapota, ingawani ndakuudza zvose izvo zvandakanzi ndinge ndichiita nasekuru vacho ivavo. Saka iye anongoti mapictures iwawo vakati ndiri kuda macustomers kumhiri kwemakungwa, saka pamafriends ako ose ndinoda kuti ungochizonditumidzira mapictures avo. Akati hazviite kuti ndikumbire vanhu mapictures, vakati unongotora pamafacebook avo uchingonditumidzira. Shuwa kutumidzira mapictures anosvika kuma600 evanhu vari kuno kumhiri kwemakungwa. Saka chokwadi chake haadi kunyatsokuchiburitsa mukoma, but ane zvakawanda zvaanoziva, because vakazotobetserwa zvakati wandei nasekuru vacho ivavo mahara. Dzimwe ngozi dzainge dzichinzi dzainge dzirimo mumhuri vakangobatsirwa mahara. So I know kuti vane zvakawanda zvavakataurirana. Kana isuwo upenyu hwedu mafambiro acho
ahwava kuita kubva zvatakabva kuZimbabwe. You won't even believe it, mukoma. Ndinodawo kungoreurura kuti izvi ndo zvandakaudzwa nemudzimai wangu. Ndikudawo advice inobvawo kumhuri yeZimbabwe. Ndoita sei nemudzimai wangu? Please be careful. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Akomanaka zvinotyisa, anzi mapictures evanhu akadownloadewa kuFacebook achitumidzirwa sekuru vacho ivavo vakati vari kuda macustomers. Zvimwe kuda vanoziva kuti vakawana macustomers avo 600, which means vanowana mari. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndiri murume uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Ndiri kutsvakawo munhu anoda hake divisi. Vabereki vangu vainge vaine divisi, saka ndiri kushaya kuti ndorishandisa chii, nekuti iniwo handiiti zvekurima. Divisi iri rainge riri rekuba zvirimwa zvevamwe, raienda richinobira vamwe zvirimwa zvavo rozviunza mumunda mevabereki vangu. Vabereki vangu vaitozivikanwa kuti ndivo vaipedzisira kurima uye zvekare ndivo vaipedzisira kukohwa. Izvi ndo zvaitoitika mukukura kwedu. Vabereki vangu mukomanashe vaiva vari varimi vakuru vainge vachitozivikanwa munharaunda kuti ndo vanogara vachiita gohwo rakakura. Saka mushure mekunge baba vazorwara, ndo pavakabva vachizondiudza kuti vainge vaine divisi. Takabva tachizoenda kumunda, vakandiratidza pacho apo pavainge vakacherera mushonga uyo wavanoti vakapiwa mushonga iwoyo pavainge vachiri kushanda muHarare. Kunyange zvangu pari zvino ndigere muno muHarare, vabereki vangu vakatomboya vakagara vachishanda muHarare, baba vakazosara vari vega, amai vakazochidzokera kumusha. Saka baba vanoti ivo vaiva munhu wekuti vaitamba makasa uye zvekare nezviya zvemabhiza, zvekubheja mabhiza zvaiitwa kudhara. Saka vainge vachida mushonga, vakapiwa mushonga, vakanzi mushonga uyu uchange uchizokupa laki pabasa, asi iwe unoshanda uchibira vanhu zvirimwa zvavo. Vakapiwa mushonga wavakacherera mumunda. Shure mekunge vacherera mushonga uyoyo mumunda, vanoti wakachizoshanduka ukaita kamba. Saka kamba iyi inotoenda muminda dzevamwe vanhu ichinoba ichidzosa zvirimwa izvozvo mumunda mevabereki vangu. So vabereki vangu vose vakazoshayika. Ndakagamuchira zvinhu zviya nekuti ivowo baba vainge vochema-chema vachiti kamba sezvo iyo ichirarama kwenguva yakareba, kamba iyi as long as ichiri mhenyu iri mumaoko angu, inini handikwanisi kufa. Vachinditi kamba kazhinji kacho inokwanisa kurarama kusvika zvekuma 100 and something years, vachiti handisi kuda kuti ndinge ndichizorarama kusvika kuma 120, nekuti ndinenge ndoshungurudza vanhu. Handidi kuzofa ndichishungurudza vana vangu nemudzimai wangu. Ndagadzirira kuti ndinge ndichifa ndinge ndichinotarisana naIshe tenzi wangu. Kana ndopiwa mutongo, ndingopiwa mutongo wangu. Ndakagadzirira uye ndakamirira kuzonotongwa. Saka ndakagamuchira nekuti baba vainge vorwara ipapo vakandikumbira kuti ndinge ndichigamuchira mushonga wacho. Vakangondipa kamwe kamudzi aka kakazoshanduka kuita kamba. So ndine kamba yandiinayo mukoma. Kamba iyi ndakamboedza kufamba nayo kuti ndinge ndichinoirasirira uye zvekare kungobvunzirawo kuti haikwanisi here kuti ishandewo ichinobira vanhu mari yondipa mari yacho. Saka ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiuraya mwana wangu musikana kuti kamba iyi tikwanise kuichinja so that inge ichikwanisa kuzotanga kundipa mari, sezvo pari zvino iyo isingakwanisi kuba mari, inongoba zvirimwa chete. Manje ini ndakatadza kuti ndinge ndichishinga kuchekeresa mwana wangu, because aitonzi aifanira kuti ange achitsvakirwa mabhinya, atsvakirwa mabhinya obva achizokitinepewa, obiwa maparts
obva atorwa maparts ndo atainge tichazoshandisa maparts iwavo kumutsidzira kamba iyi kuti inge ichizova kamba inounza mari. Saka handizivi kana ariko munhu anozviti iye ane zvivindi zvekugamuchira kamba iyi, but ndinenge ndichidawo munhu anokwanisa kuzondipa mari. Kana andipawo mari ndochizotangawo chibhizinesi changu, nekuti ndine tarisiro yekuti ndikatengesawo mushonga wacho iwoyo ndobva ndachizotangawo bhizinesi. Kana mukaposta nyaya yanguwo mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa anzi ndingotsvaka munhu anoda hake kutenga kamba iyi, but kamba iyi kuti itange kuita mari unenge uchifanira kuti unge uchizoita sacrifice ichakurwadza. Are you willing to do such a sacrifice? Obva wati waita sacrifice paya zvobva zvaramba, kana kuti obva watotanga kutopenga same time, because mhinduro yaMwari inokwanisa kukasika kakuuya uchitongoti sacrifice uchitotangawo kutopenga. Ndo paunoona kuti anenge ari ma1. Let us try to talk about it in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Isusuwo tainge tiine vavakidzani vedu. Vavakidzani vedu ava mukoma vainge vaine imbwa yavo yainetsa yairuma zvisingaite. Gore racho rainge riri gore renzara, saka vavakidzani vedu vainge vava kuita zvekupfuwa mabroiler. Zvinhu mukoma zvakambosvika pakuoma padheni zvekuti taishaya kana zvokudya. Saka baba naamai vakabva vachizotigadzika pasi vakabva vati vainge vachida kuti tinge tichiba huku, tinge tichibira vavakidzani vedu huku, then tobva tazodzipakeja todziisa mufiriji. Mukoma ndo zvatakaita izvozvo. Vabereki vangu vakatipa poison, vakabva vati munge muchizopa imbwa dzevavakidzani poison. Saka patainge tichitamba ndakabva ndachizopa imbwa dziya chikafu icho chandainge ndabva nacho kumba chainge chiine poison. Imbwa idzi dzakazomuka dzakafa, but usiku hwacho ihwohwo takaenda takati inini nababa neumwe munin'ina wangu tikanoba huku. Huku idzi takazoenda nadzo kumba kwavatete, ndo vakazodzislota vakadziisa mufiriji. Huku dzatakaba mukoma dzaitosvika kuma20 huku dzatakaba. Ndiyowo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Sure, vanhu kutogara pasi kutoronga kuuraya imbwa dzevanhu kuti vange vachikwanisa kuba huku. Asi hanzi nzara yainge yapinda mumba yainge yakaoma. Hanzi dzimwe huku dzacho vatete vakazodzitengesa tikatokwanisa kutowanawo mari yekutenga chikafu, tikatokavha gap. Tingadai takaziya nenzara. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndakati ndaenda kune vamwe madzibaba muno muPretoria mandinogara, ndakabva ndachizoudzwa kuti machances ekuti ndige ndichizoroorwa ainge ari mashoma kwazvo, nekuti pandiri painge paine mhepo isingadi chakanaka. Like gogo vangu vainge vachinzi vanoroya, saka ndainge ndisina kugamuchira uroyi hwacho ihwohwo, ndokusaka ndainge ndisingakwanisi kuroorwa. Ivowo vainge vakaisa chituko pamusoro peupenyu hwangu kuti akangoramba chete kuita muroyi haafi akaroorwa, haafi akaita mwana. Saka ndainge ndiine best friend yangu akatobva nemurume wake kuZimbabwe. They were married, vakatochata vaine vana vavo vaviri. Saka madzibaba vaya vakabva vachizoti kwandiri, iwe hausi kufanira kuti unge uchigamuchira kuti uri muroyi, asi unofanira kungoita
chinhu chekuti vanhu kana vakazonzwa nyaya iyoyo vanongoti ya uyu ndiye anonzi muroyi. Saka ndo mhiko dzainge dzakaitwa nagogo vangu kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiva munhu anenge aine utsinye. Kana ndaita saizvozvo ndinokwanisa kuroorwa kutoitawo vana. Saka madzibaba ivavo vakabva vachizoti vainge vachazondipa munamato wekuti murume wacho ainge achazoteerera zvose izvo zvandinenge ndichimuudzira kuti anofanira kuti angachiita chakati nechakati nechakati. Saka ndapiwa munamato uya ndakatanga kuushandisa, ndikatanga kuwirirana nemurume webest friend yangu achitoya kwandiri ndichitomuudza maadvices. Pose ipapo ndainge ndichingotsvaka kuti ndikaitira friend yangu utsinye sei. Ndainge ndisati ndatombonyura murudo nemurume wake, but ndainge ndichiri mukuzvibvunza kuti saka ndoita sei. Ndipo apo madzibaba pavakazoti vachandipa munamato wekuti mudzimai webest friend yangu achatanga kungomuka usiku, dzimwe nguva ongokaruka atova panze ozonoka murume wake otomubvunza kuti ko wabuda sei. Then iniwo ndobva ndachizongopa confession yekunyepa yekuti friend yangu iye akandiudza kuti muroyi. Saka ndozvandakazoita mukomanashi. Murume wacho akasvika pakutogadzira gurupu, akandisa mugrupu akati ndige ndichitaura nehama dzake, mukadzi wacho asingazvizivi in secret. Ndikatanga kuvaudza zvinhu zvimwe zvainge zvichazoitika sezvandainge ndakaudzwa namadzibaba. Zvimwe zvacho zvaizokonzereswa neminamato yandainge ndichishandisa. Saka ndaitoudzira murume uyo akazova wangu kuti kana worara ita chakati nechakati uchaona zvichaitika. Saka aizotopepuka obva atoona mukadzi wake achingodzungaira achingofamba mumba achiita sekunge akarara but asina kupfeka, achitsvaka pekubuda napo. Saka vakazosvika pakurambana mukomanashi. Iniwo ndikangoramba ndiri close neuyo akazova murume wangu, ndiye akazondiroora mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndakanzi kuti ndige ndichikwanisawo kuita vana, ndige ndichizokwanisa kuroorwa, hunge ndaita utsinye. Saka ndakazongosarudza friend yangu ndikamuitira utsinye, this best friend of mine. Let us try to talk about it in the comment section. Matova muroyi kaimi apa vari kuti ndakanzi vanhu pavanozonzwa nyaya yangu vanofanira kukatyamadzwa nazvo vobva vati uyu ndiye anonzi muroyi. Ndo mhiko dzakaitwa nagogo vangu, vainge variwo muroyi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo nekuda kwekuti ndainge ndiri nherera pakafa murume wangu, ndine zvimwe zvechivanhu zvandakaitiswa zvakasiyana siyana, like kupfekedzwa sutu yake. Sutu iyi ndo yaainge akapfekedzewa paainge achiri kumuchwari. Azounzwa kumba, tikaenda naye kumusha, vakasvika vakamubvisa sutu iyoyo, ndikanzi ndinge ndichiipfeka. Mushure mekunge ndaipfeka ndokubva vachizomupfekedza zvekare sutu yacho iyoyo. Uye zvekare ndakanzi ndinge ndichitsvaira nekuzvitsvaira zvekare. Saka mushure mekunge tamuviga, mangwana acho makuseni paya patakazoenda tichinodongorera guva rake, ndo pandakanzi ndinge ndichitsvaira guva rake. Ndakatsvaira guva rake right round. After that ndikabva ndachizonzi ndinge ndichizvitsvaira. Ndakazvitsvaira mukomanashi. Tazodzokera kumba, ndakaita mazuva ndainge ndichinzi ndinofanira kuti ndinge ndichienda kuguva remurume wangu. Ndaienda ndakati bamukuru bamunini vamwene vatezvara nevamwe madzitete ndichingonotsvaira kuguva nekuzvitsvaira zvekare. Ndine rimwe ruva iro randakazopiwa mukomanashi, randakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonoridzvara mugomo. Vakatondiperekedza. Iniwo nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki, zvose zvatainge tichitoita ipapo ndaitofungidzira kuti ndokutokamurwa kwacho. Saka mukuzofamba omo mukoma, ruva racho ndakazonzi ndinofanira kuti ndinge ndichinoridzura. Pandakazoendako ndakarishaya, asi n'anga yakandibatsira yakati hanzi ruva iroro
vakazoendako vakanoridzvara pane imwe nzvimbo, asi hanzi ririmo mugomo macho imomo ndo riri kunditadzisa kuti ndinge ndichizowanawo anondida. Mukomanashi, kana ndikapfimbwa neumwe murume wangu anotondifonera nenhamba dzake idzo dzaainge achimboshandisa, kana pawhatsapp anotondinyorera kana meseji kungoti hai. Zvinhu izvi pazvinoitika mukoma, ndinongokwanisa kuti ndiri pawhatsapp ndobva ndatongoona meseji inenge yakabva kumurume wangu otongoti hai, yobva yatonyangarika meseji iyoyo, kana kuti phone call inongopinda pandinodavira anongoti yes nevoisi rake chairo iro, uye zvekare nenhamba dzake idzo dzaainge achishandisa. Ndainge ndakamusevha kuti hasbi, ndidzo nhamba idzodzo dzinotongondifonera obva atongoti hai. Kana akandifonera kana kunditumidzira meseji, murume uyo anenge achindipfimba anobva atongondibloka, kana kuti wandinenge ndatobvuma anobva atonditi very sorry, kana kungotanga kundiignora. So kubva zvakashayika murume wangu kusvika pari nhasi, handina munhu wandati ndakwanisa kufambidzana naye. So ndiri kutsvakawo help. Kana kuine muprofita wamunoziva mukomanashi anokwanisa kundibatsira nditsvake ruva iri ndiridzure ndikwanise kurarama, because kubva ipapo pakashayika murume wangu kusvika pari zvino handisi kurarama, handisi chinhu pasi pano pezuva. Mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Kana usati wakambosangana nazvo unoti zvimwe kuda, but kana ukasangana nazvo zvechokwadi unyatsokuona kuti life yakaoma. Let us try to speak with her in the comment section. Vakamutorera advantage nekuda kwekuti yainge iri nherera asinawo hama dzairamba, because dai hama dzainge dziripo vairamba kuti munhu anga achiitiswa zvinhu zvakadaro. Shuwa kutsvaira guva remurume wobva unzi zvitsvaire, kuzoendeswa unonzi ruva iri, dyara ruva iri mugomo, then wobva uchizopfekedzwa futi sutu iyo yainge yakambopfekedzwa chitunha chemurume wako. But zvimwe zvinhu kunyange hama dzako dzisipoka, munhu unongoramba wotongoti inini izvozvo handikwanisi kuti ndinge ndichizviita, because pane pamwe pekuti unodyira huroi kunyara. But let us try to assist her in the comment section. Zvakatoitika pava kuda solution. Hanzi ndinofonerwa nemurume wangu. Kana paine murume anenge ava kuratidza kuti anondida, then ndinobva ndachizofonerwa nemurume wangu. Kana ndikangofonerwa zvinenge zvatodhakwa. Hey, yeah.